Ndakwira dare nokunangwa huro inomwana uyu. Ndodara ndakwira. Ari kundipumha huro mwana. Inini zvangu handidi kunyepera ava handina kubva ndamboonana navo. Kana kubva ndamboonana navo handina. Ukaonana naye? Anoitwa Peshi Chimunhu. Peshi Chimunhu. Ndiye wakaonana naye kwamuti chii? Eh, zvakaitika ndezvekuti inini ndaibhera fodya kumumwe anoitwa Story. Ndichibhera fodya mufungo wakapfuura parodi nemumwe. Peshi uya kumuti. Ndichibhera fodya nofunga zvakaitika ndezvekuti Iwo ukama hwenyu wacho wakamira sei? Ukama uyu muzukuru. Handina kuonana neava. Ndaibhera fodya kuno ndaanoita story. Ndichibhera fodya ndofunga papane vamwe madzimai antoa story iye nevarupeshu nasisi wake vachipfuura paroad. Mukadzi westori aibva kumvura ngo vabatana navari vatatu. Ndobva ndati maswera sei? Ndofunga muzukuru wangu akandiridzira mutsinye. Ndofunga ndipo ndakabva ndabvunza ndikati aa ko kundiridzira mutsinye muzukuru ko chii chamboitika? Achizisiyana nematuzva nasisi wacho. Mapona. Ndabva ndati ndabva ndabva ndangoti ah wo Ndabva ndadarika zvangu ndandaenda kunaito anoitwa chikomba ndopandakaenda ndaenda kwachikomba okay, ndakatandara zvangu chitandara nachitotandara naye grade 5 grade 4 ndabva ndazonza chichizonzi hanzi eh, nyaya yako kunzi yaenda kwamambo yekunzi iwe kunzi watukana ambuya chimombo kuti waroyi makana nosvitso nemwana wacho kuti hanzi zvakandichitaura chimudza kuti Parozvi. Hauna here mashoko awakataura kuti muzukuru uya akutuka uye akuti zvakati anova vanhu vainga wasiyana ndizvo iwe hauna mashoko here wakapindura kuti munhu anenge atsamba hauna here mashoko awakataura iwewe pa wakaudza ani vako Aiwa, ini ipapo pamusoro chakadini ipapo ini handina kukwanisa kukataura kuti asi kuti vane mataudzirano iyawo akaitana nababa wangu kumashure. Kumashure? Ko iwe baba wako? Aiwa, ini baba changamire. Wakataudzana nababa. Eh, wakataudzana nababa. Saka iwe ungoshandiswa kuti upinde munyaya nyaya itaurwe. Eh. Alright. Amai, tangwe makaziva sei? Pamusoro zvaari kutaura kuti aiita fodya pavastori ichokwadi. Inini ndaakuenda kumvura kumanheru kuma3 anga ari pamba pachikomba akagara pangoro akataura kuti amai chikomba naba chikomba amai chimombe ndoakadya hanzvadzi yangu Inini ndiri kugumbuka nonzvadzi yangu yakadyiwa naamai Chimombe. Inini ndiri kusvika patsime pakaganurwa nechibaho, havaone munhu asvika patsime akagara pangoro akabata chiredhiyo chake. Uyu mwana uyu ndega nonzeve idzi chiredhiyo ndakanga ndakachibata zvakaitika changamire pamusoro zvakaitika ndezvekuti inini anditi ava vaipfuura ndeava amatasha wachi ini ndichitobve ndichitoita basa rekubhera fochi Amai vavabvunza vataura ka kuti pavakafamba vachienda vanhu vanenge vakabvunza vanhu vanochibata chii vakakuona uri pachikochikainekabata chiredi iwe hauna kuvaona but zvawaitaura vakaziva aiwa ini changamire ndanga ndisina kugara panguva wanga uri pai ndakanga ndakagara pasi ndichitobhera fochi Wasina redhiyo. Chiredhiyo chachikagara pasi. Chiredhiyo vakachiona ndinacho chibva nachopastori. Ndipo Vana ndounza chakanaka ka. Vana vanotadzirana. Wakuze kuti besides hama yavo kumbira ruregerero kwakanaka. Auzokumbo. Aiwa, kumbira ruregerero. Ndinokumbira chakamira asi kuti Right, nyaya iyi iwewe watadzirwa nawe wakaenda nasabhuku. Ya, ndakaenda kwasabhuku. Sabhuku akati kudii? Sabhuku akati handigoni kuwatonga vanhu ava nemhosva yokuti vanozviti hanzi inini ndinoenda kwamambo nekuti ndiri wanawo mabushu. Varamba kusabhuku aramba kutonga iwewe. Chicho chicho wakazoita. Zvakaitika ndezvekuti pandakaenda inini ndichisvika ndichinonoudza zvakanzi kwamiwa tsamba kudhara yatienda kudhara ndikasisina uchataura Yaenda kupi? Yakanzi yauya kuno. Akanyorwa nani? Yanga yanyorwa neanoitwa Mdzinga. Mdzinga. Eh. Amai ava ndivo vakaisa nyaya kwasabhuku. Vakaendesa nyaya kwasabhuku chokutanga vachatanga kunetsana baba vachinzi ndawapomerwa wapomerwa ngonzi kuro anditi ndobva yaiendeswa nyaya iyi kwasabhuku sabhuku ndobva ati aiwa ini handigoni kuitonga nyaya iendese kumhiri kunoenda kwapita Peter takaenda kwaari Peter akati aiwa eh, ndichakwanisa ndichawashedza ouya kunotogarisana pasi tonzwisisana kuti chii chikunetse ndofunga vakatumira mupurisa wavo anoti ashonga akauya akasvika kwati muri kudiwa musi nemusi wefriday ava vakati handisi hatiye kunotongwa nasabhuku si tingoda tsamba inenge pamambo kawanda Ndivo vaidaro. Eh. Sabhuku sabhuku zvavakaita nguva idzodzo sabhuku akabva atiti inoita kushedza nemusi wefriday musi wefriday takaenda vakati aiwa eh, munozouya musi wefriday next week inoona next week iye takaenda zvachinzi ani eh, nhau yangu kunditaurira aini handigoni kutongesana nokuti ndanambuya the meantime chiwaona tabva tati ah, iyi nyaya yakunetsa kuno kwasabhuku kwanzingwa regedza tiendese kuna Peter Chimira Kuna Peter ndakabereka. Kana usingazivi ukaenda pana sabhuku wake anenge atadza kutonga unoenda pana next sabhuku dai dai vamai vasina kuuya kune iwe une wakauya kwamambo kuti ndonyaya yekundinetsa mandoti kuti ndakaita zvakati zvakati ndakaridzirwa mutsinyo nomuzukuru saka sabhuku ati handikwanisi kutonga nyaya iyi isusu vandisogaidza sabhuku tiko basa takakupa kuramba basa sei ini ipapo chakamira handiti ndakaenda kumasabhuku ese ari Nyaya dzimwe dzavanofamba samunotunga vamangwani. Ndinoda kuti muuye musi 27 namasabhuku mairi. Kana vakaripotwa nyaya kwavari vasina kuita action chiro chekusiya vasina kuita. Vanhu vamachimwa. Ini ndaibvunza kuti chasvika dare uyu handiwe akaudza mutsinye. Eh, ndiwo ndakandiridzira mutsinye saka ini nditoshamisika kuti ava sei avo vako ndiwo vaya kundimhangara ini ndisina kutaura navo Unozoona kana madzimambo 27. Aiwa, ava vakazvinzwira andokazvatuka aiwa ipapo changamire apa ndikunyepa Pamusoro changamire, pamusoro ndimbotaurawo. Eh, ava ndichivaona pandikaroorwa inini sekuru vemurume wangu baba vavo ihanzvadzi yamwene vangu zvadaro ava sekuru ava vakatanga ndingangoti panyaya yemuganhu iyoyo vanetsana naamai vangu ava vanetsana kudaro inini ndakaenda pamba pasekuru ava ndikavati sekuru seiko muchinetsana naamai vangu imuri amwene vangu sekuru munoremedza inini ndinokutarisaiwo ndichiita sei ndofunga ndakaidzimura nyaya iyoyo vakatoti a muzukuru ndazvinzwa pabva izvozvo pakabva pafa mwana wavo pafa mwana wavo ndofunga vachibva naye kuhospital ndakaenda semuzukuru wavo nemunin'ina wangu takaroorwa tese nemukoma nemunin'ina takaenda takaona mwana uyu achitambudzika vakati sekuru komadzoka nemwana zvikanzi "Eh, mwana yanganzi aendaenda kubhindura kunotariswa hanzi ane hernia ndakati kosaka pasekuru magara naye chandakamunoshandirwawo nemwana kana kuti zvanzi a muzukuru ndaneta ndatangirwa kudhara ndofunga takagara madzibaba aPeter vavari kutaura ivo vangu varipo vakazobuda zvavati ndadaidzwa nachief ndichadzoka vakazodzoka mwana uye ashaya ashaya ambuya vangu varapa handina kuda kuti ndizviudze amai vangu ava sezvo ini ndakaroorwa kupi nehama yavo ndofunga ambuya ava vakatanga kuchema vachiti panapa ndogarira mango here ndichabva pano ndisina vana mwana wangu afira mugara ndofunga ini ndakazvibata handina kutaura ndakatoti namwene vangu "Ah, mashoko ari kuchema achitaura ambuya vari kundiremedza mwana wayo akabva ati hatimuvigire muno kuitira kuti angadyiwe pano nemuroyi wake handienai kuti mvuri vakahaya mota zveshuwa vakati vazukuru handei inini ndakakundika kana murume wangu haana kuenda ndakati amai endai zvenyu zvanzi kochiite senomunin'ina wangu ndakati handikundi tasara ndakati mashoko aya tinoona kubatwa mushe here wanzwa here kuchema kuri kuitwa kuri kunzi mwana uyu afira ti mugani ndagara ndakabva ndagara hatina kuenda vadzoka zveshuwa tikaenda pamba pavo makafamba sei sekuru vakatsanangura ava amai vangu handina kuvaudza kana vekumba kwedu. Pane sekuru ivava naambuya vari mumashure apa vane nyaya dzavo. Hanzvadzi yangu ane munhu waanonamata naye akauya achida kushandirwa nehanzvadzi yangu. Vakabva vamutaurira mashoko akasvika munhu uye nditsunami akati tasvikawo madzibaba maini aSauti zvanzi asvikai zvanzi kudombe vemadzembe iri pamba penyu apa zvanzi aiwa madzembe amuri kutotaura isu takatogara pano takatoneta takabvofirwa Zvanzi makabva wafirwa zvikanzi eh asi hamuna kuzvinzwa. Hanzi tsunami yobva ati ah tambozvinzwa kana chimombo wandonamata naye haana kuita se haana kundiudza zvati takatofirwa pano takatoneta abiyeni iye chimombo wamuri kutsvaga hatisi kutotaudzana nenyaya yemuganhu izvozvi takatofirwa pano kana parufu pano haana kuita sei haana kuuya ndofunga hanzvadzi vangu vaibva kunohodha vakabva ona tsunami akavagarira pashopu pavo Zvanzi ah madzibaba ndine nyaya newe mupostori ndonamata newe handisi kuda kukuvanza. Ndina mashoko andaudzwa naSauti. Sauti ini ndamuti ndiri kutsvaga madzibaba ndishandirwe mukadzi wangu ari kunzi ari kudanana nababa ateki musha watoparara ndiri kuda kutsvaga munamato kuti nemukadzi wangu tiyanane. Hanzi asekuru naambuya vakaseka vakati uri kutotsvaga tsunami kuti ndiye chikomba. Tsunami haasi wedu patori nemumwe futi waunotonamata naye ari munhu. Zvakanzi angave upi ndichinamata namadzibaba hanzi kubva vaseka. Tsunami uya akatorwa nahanzvadzi vangu akasvikwa naye pamba bva ndadaidzwa inini naamai avo vanzi uya unzwe zviri kuita asekuru yako ndiwo wakaroorwa kupi ko inini ndinotaura navo here asekuru vakauya papo wavo hamheno kwavari vakagara vakuda kuramba nyaya yavo tsunami ataura vakada kurohwa natsunami vakati atsunami priest ndakumbira ndaasekuru vangu musavaite se musavarove zvikanzi amadzibaba Pachipostori tanamata tese nguva refu ndozvazvinoita ndiitirei muteuro wangu ndiende. Tsunama enda ndakasumuka changamire ndakaenda futi kuna atezvara vangu naamwene vangu ndikati baba zvatanga futi asekuru vaye ko tichazogara tichiita sei kana ininiwo kana vachidarowo pamwoyo pangu ndichazviita sei ndofunga baba wakasumuka vakaenda kumba kwasekuru ava atezvara vangu ini vakanoti nhai tsano Ko chiiko futi chamaakuitana namukunga? Eh, ndakundopedza. Chiiko chamaakuitana namukunga? Ava sekuru ava vakabva vazondiona ndichidarika rodhi pamabika yavo iri pamba paamai vangu murodhi ndivandiwa amatachi ndakatoti maswera sei sei hanzi vamatachi mira ipapo ndine nyaya nini bva ndati aho Atamira. Hanzi amati achinoda kuziva kuti wakati chii kuna atezvara vako. Ndakati atezvara vangu ndakavaudza nyaya yakaitwa nasekuru kuna hanzvadzi vangu. Hanzi unoziva kuti mese naatezvara vako mune makumbo. Muri mbwa dzevanhu. Ndofunga vakandituka sekuru Ndofunga vakandituka sekuru vakagara pabhenji apa. Zvakanzi amatashi unotonga murume wako ini ndokumamisa kumashure kune matuzvi. Asekura amai ava vakauya vakanditora nemunin'ina wangu akati please handei mutemo ndiwo unogadzira anga ane badza rake ari panyena vanhu unozvaizokutema nebadza iri badza hombe so ranga anaro ndokunga vakandishandei kumba mukombi tasvika kumba hanzvadzi vauya vakati nyaya iyi dai anga achida kukutema handei kupolisi zveshuwa ndakaya papolisa ndakaripota nyaya yangu tsamba ndakaipa chigara kuti avatora chigara uye hameno kuti akaita sei ndakati ndokufonera ipabesa apa kana tichinge tamuita sei tambata achigara vaya havana kuzofambisawo nyaya iyi inini ndega ndakati ah, sezvaavara asekuru kuti ndirambe ndichimutsa nyaya ini ndinonzwa tsitsi ndofunga ndakangoisiya nyaya iyi musi wava kutaura iwowo amai chimombe taibvotengesa nemukoma wangu ava vangu vakadhakwa vane chiredhiyo chavo Vakabva vati amai sisi vangu amai Chigombe vakati maswera sei mai Nyaradzo maive ipapo zvakanzi nevava kusandida kana kundida get away ndokunga vakatanga kutaura mashoko ndokunga vakatanga kutaura mashoko akatuka murume anonzi Stone akati onibva pano kana kuri kudhakwa kwako mashoko ako anenge kutaura handidi munext wangu ndii ane vakadzi two ndofunga akabva asiya kuye kuye kubva auya pane umwe wandogara panext naye mukuru nonga akabata gotsi akatanga kuchema zvakamaiwe ndinorwadziwa navaroyi vakadya rindi chakakutadzisai kuuya panhamo chii kudya uyu Chakakutadzai kuuya panhamo chii ndiwe muroyi manje muchamama muchafa one by one baba wangu vakabva kwamutoko tiri kuenda kugirasi munotofa one by one ndofunga akatanga kutuka kubva asumuka kubva aenda futi paachikomba futi ipapo kubva donhedza chiredhiyo zvikanzi muri kuzviona pane vana ndimbuya chimomba mbuya chimombe muroyi Ambuya Chimombe vaye vakangotorwa nekamwana kakauya uya anga akagara pangoro achikomba vachinama ngoro yavo zvanzi achikomba amai Chimombe vangade kuita rudzi rwupi nerwupi. Asi ndiwo vakadya rinda. Ini ndiri kurwadziwa nehanzvadzi yangu kachembere kamunoona. Manje kana vakaenda kwachifi ini handazvandoitwa naamai vemagumbeze vaye ndakavakwatisa kwachifi ikoko. Handingoenda. Chisamoni chavo chati handingotora. Ndapedza chakanaka. Maita basa. Maita basa sabhuku. Zvangaichidira sabhuku ndozvamazoita. Nokuti wakaona sabhuku akunyora tsamba kuti enda kwamambo. Paita problem. Iyo mvanda kuti iwo nenyaya yeuzi unohwara. Aiwa, ini changamire handina tsamba ba Ah, yakauya kuna baba Ah. kwete kwandiri. Pamusoro yedu taura nyaya yekuroora. Hamuna kutaura. Apa baba vasati nyaya itaura. Yeah. Vanga vasingatodi nyaya itaura. Hanzi tozvitarisana sei kuita nyaya yemunyararo. Vakatobva pamba pakure zuro. Nyebe. Pamusoro yechangamire. Hamuna kuuya zuro. Kuuya kwandakaita handina kuuya kuti Aiwa, handitatsanangure. Ngandikupindurei. Hamuna kuuya. ndakauya. Makati usu. Mwana wangu akafa zvisatsarukana. Makati haisi tine karamba kubva ngadai kunyange ndinosaura nyaya yemudare. Eh, sure. Kunyebe. Eh, Kunyebe. aiwa chokwadi. Ndikati nhasi ndinokwahwa kudai mukati amazvizozasina nokwachimombo. Kozi nyaya ita ndakongoti ingorekezwa zvayo. Ndikati hazviiti. Makanga ndiri busy tiri. Ndikati hazviiti. Nyaya inokwahwa kuitaura. Hatina vanhu vanonyangadzana pamagariro. Amai uyai nokuti ndiri kungokuchedhei pamwe chete mamuri vamwe chete pamutauro. Garai. Mama muna kuuya kudai nezvo. Makauya maidei. Makataura. Pakaitika nyaya. Ndaida kutsanangura firo yakaita mwana wangu kusvika ndaida kutsanangura pamusoro pemuganhu kusvika mwana wangu azoshaya. Ndonyaya yandaida kutsanangura. Ndonyaya yandaida kutsanangura mafiro yakaita mwana wangu. Kudonzedzana kwatikaita mwana wangu. Ndiri kukumbirawo changamire, inini pakanyorwa tsamba iyi, tsamba iyi yakatisunga ikunzi tiri kunetsana nezvepamusoro pemukana nezvekunzi ndini ndiri kupomera ndichiti ava vakadya mari. Ini handina munda ini changamire, ndiri kutogarawo pandikatongonzi garawo nababa, saka ini handisi kuziva. Tinozomupa muriko wako. Ada kunzvika kunyangadza. Taurai. Ndoti kutsanangura pamusoro. Zvamunoda kutsanangura. Nepamusoro. Ngatsanangura muchiziva kuti mhosva. Iya ndikudzvanyirirei. Nyaya yekutanga Tisanyangadzana. ndinokwanisa kuitaura. Aiwa. Ndinokwanisa kuitaura. Aiwa, vanozomira isisanansure kusvika mwana wangu azofa nenhau yemuganhu ndoyazvatira kunzwa. Pamusoro munhu anokwanisa kunyatsotsanangura pakaitika nyaya pakatangira nyaya ndimurume wangu. Nyatsotsanangura mafambiro yakaita nyaya. Maita basa amai. Zvakachindinetsa kusiri vanonzi asekuru akuseri. Kana ndakaona asekuru ndiyani. Ndasa kuziva kuti ndini vanhu vacho. Tsanangurei baba wangu. Pamusoro yenyu. Nyaya iko ndeyekuti mukomana uyu akaroora ndobva ndati kuti ndigare naye pachivanze chimwe chete hazviite. Regai ndimise kumapeto koyadhi yangu, ndobva ndamisa kumapeto kuye. Saka kune nzvimbo yatiri kunetsana nevavo. Saka vakafunga kuti pamwe ndoda kutora nzvimbo ipi iyoyo ndatisingadi kuitora ini, asi ndakangoisa uyu ipapo. Ndofunga ambuya ava vakapenga. Panguva idzi nguva dzadziri kumasikati kuma11 wapenga kudaro. Ini ndakazobuda ndakaenda kwandakaenda. Ndakaona madzimai vachiuya usiku vachinditeera kwandanga ndiri. Zvikanzi kumba hakuchagariki. Zveshuwa ndichidzokawo kumba hapana kutora nguva ambuya vakauya nemhuri dzavo usiku ndofunga dzanga dzakuma9 wakauya nemhuri dzavo wakasvika pamba pangu wakaita hondo ndofunga mwana wavo mukomana akangouya kusvika nekutotidziva. Ini handina kuita nharo ndakakuramba ndakangodzipwa kudaro. Vanhu vakanga varipo ndovakatanga kutora huni dzanga dziripo vachida kurova madzimai anga. Iye mukomana iyeyo anga aripo achichedzera kuti rova ndobvisa mari. Mari ndinayo kana ukapunza nenda kubvisa $100. Mwana wavo manje. Mukomana wavo ambuya. Kusvika isusu ndokubva ta nyaya iye yazopera tangoti haazvapera hapana kuita mazuva 5 days mwana ndokubva arwara akangotanga kunomutsa. Usatimaenda pamberi ava ambuya ava vakarovana vakanyora nei kana mamukanyara vazobva manje vaende Vakienda vakasiya vataura vakati muchazviona. Ndati Imimi makazoita sei vanhu vainyarara vapenyu vabva makazoita sei kuti zvizinga penyu pakaita hondo Vabva takaenda kwasabhuku. Pakati sabhuku. Sabhuku Mudzingwa ndakamusvikira akati hanhu wagone kwatonga. Nyaya iyi. Ah, ndozvakangotipindura chete akati hanhu Vakatarira side kwenyu. Takaenda tiri tuno madzimai akati asabhuku kumba wagone. Kuimini zvamakange mazoenda kuchipatara zvamaiziva kuti aiwa vanhu ndovauraya mukunina nekuti vakati tichazviona kuchipatara mama akuendotsvagei. Aiwa, inini handina pfungwa yekuti ava vataura kuti tichazviona saka ndokwaura. Because hamusi kusiyana poindi iyoyo pese pane zvinhu zvamuri kutaura muzongodzimara moti Jengo, dai maka vataure ndovameshungwa ngavataure ava vataure zvakufunga maurayirwo akaita mwana nekuti atete kanyodzidza. Taurai mai. Taurai. Mamuti baba ndovanoziva asi akupa mukana. Pamusoro, nyaya yakaitika ndeyekuti uyu mukomana akatema muti vanhu vapati vamuisa mupaposheni mumunda medu muyadhi, handiti? Atema muti iwoyo, ndoba akati nhasi ege nditese mama, ndanzwa nekufamba kubva uko kuti ndiwe kuchiterete, ike ndiwe kachiterete papi pamba pangu apa. Ndoba muti uyo akatema bvasi kachidanda wamusi weFriday akamuka bvakudimba chidanda chi pamugano amuka chidanda chiki avanaya vakabuda mumba kwavo vakaona mwana asitema muti chigudanda chi zvikandiwa kuita imbwa iyi hauna kurayirwa saka nyoka amai vako ndiri kusimba kwangu ini ndanga ndiri pano chibika pano ndoba ndikabuda ndikati amai avo nhai mamai nokuti musatanyoka. Ndikati amai inini handigona kupindura nani nivanhu vakuru kana ndikatasana neni ndikatoona munenge munenge mutora handigona kupindura nani ko mwana wangu kuita musatanyoko ndemutei mukona mwana mukomana kinini hamugone here kuuya kuno tichitaurira kona nhasi mimi apa pokutanga mazuva ekutanga mukati manusa kechituya izvozvo makatema muti makutukana kuti musatanyoko hamugone kuuya here kuno handakwanisa kuenda kwavari. Ndikatuma a ndikati nhai baba ende munotaura namai kuti kwenini kwemukuindoa yemukutukirira uyu handii sei mukutukirira uyu ava mufunga vakaenda vakavatura ko nhai mamai ko muri kutukana uyu pakudii muri kutukana mwana pakudii zvikani ini handigone ini handitomboda kunzwa izvozvo muri mubabve vanhu ngemi mama inini ndandokutsvagai makatina muchiona muzukuru wangu muchikafu makasina muchiona inini muchikafu inini plus makaita makasingi inini makatora hembe yakuza makatonotora hembe yasingi inini makagadzira mwana wangu inini vane amai vachishedzera kumba kwavo handikwanise kuuya kumba kwenyu kutaura. Svikai pakufa. Zvanani hapana kuzoita mazuva kana kutaudza mukati ava mudzana kena atataudza manhiri acho vakabva vatuta kutora mhuri yavo yese pamwe kune vamwe ana baba vakaionga kumukomo kwaibuda mari mazuva vakabva uya manhiri acho mufunga ndakatsvaga fungaro vakabva vafonera mubvana wavo kwarara anovanonzi nengekene okusero kwamaburi akabva auya mubvana wavo ava vanga vabuda kuenda kunogaya matombo vanobuda kunogaya matombo nengekina amanezvi vakauya nemubvana wavo kutu vakanosvikira mumunda chinonga maguni efota zvikanzi ini ndauya ava vakasara vari kuhodha mbuya ndauya tatumiwa namai vangu ndikati inyaya iyi yamupinga pandiri muno munhu vakati ai inini tateera kuti mumatukamire vatofoniwa kuya kondoenda kuda ndikaini ndikati ai inani vasokutaura nyaya inokuti nyaya iyi manga zvisipa hamuna chamukuziva inini chinomirirai. Maakupedzera. Ndakupedza ndava ndafamba ndinofunga vana vangu vari kumba. Alright. Paita nyaya mbiri. Isusu taikuudza kuti toda kutaura nyaya yekuti kufanira akatuka amai. Inove nechokwadi. Ine chokwadi kuti akatuka. Nokuti imimi mataura ako kuti akundiratidza kuti mwana wacho akaita sei. Saka nyaya yemwana ngatipedze panapa. Imimi kana muchingoti avaroya munovakwirira dai. Iwe mufana, vanhu havasi varoya. Zvirwere zviriko. Ini matora handikumbotaura kuti amai varoya. Zvirwere zviriko mufana. Asi sadhutira madhaka mungotiripepemuwati yakaresta nemichete. Misire mombe yake nembuzi. Tinoda vanhu vane respect. Hauye kudarikeyo. Kana wadhakwa usiku. Kana wava Unosamona vakamboya kwandiri ndokumbira. Aurisi. Handizivi. Kana wapedza uyo. Handina. Ukana sabhuka kuti uri kudiwa pama. Sabhuku kana kutaura kuti Handina sabhuku akambondiudza kudaro. Alright. Iye sabhuku Mudzingwa. Nyaya yese makamutaurira Sabhuku Mudzingwa kana Peter. Bvunza. Pamusoro kwasabhuku kwese kwaitika nyaya kana pandikawa takahusa Taurira basa amai. Ndinotorine foni ndakatorekodza ndikatenda kwasabhuku kwaitika nyaya. Name. Mabondisangura mambo baba. Kwemi makaita dambudziko nasabhuku mambo mudzokere kuna mambo. Takauya ipano kwamambo. Rini? Bvunzai munhingikini tikasvika pane munhingikini akaseru. Patikauya vakauya kuzopiwa chibaba. Amaiteererai. Nokuti Kana maita dambudziko. Makaita dambudziko. Unouya miganhu ichitiyegadzira. Izvo kuti mukone muchitukana hatizvii. Mazvimisa. Chikaise chikaise mbudzi nadzo mangwana. Chikabvise mbudzi. Tinoda kugara navanhu kana kwazviwangana. Eh? Ndinoregera mai. Zvauri zvichidhakwa dhakwa unodhakwa here? Ah, ndandikangomwa mauya chete. Auno here? Ah, mazano ndakasiya ndikungomwa mauya chete. Kumbira Kumbira regera. Pfugama paukumbire zvakanaka ndau. Baba. Mbuya Chimoyo. Ndikumbira regera mbuya Chimoyo. Ambuya Chimoyo. Akumbira Isu munonga mauya hanzi makura dai. Eh, ndinoteerera manje. Akumbira regera mukomana. Mwana kwamukona kuti zvati zvakati zvangaita. Ndinotenda asi ndinoda kupindura nhau Amai kaisai kuno. Muri amuchemi muno. Amai Chimoyo. Agone kutaura. Manzwa kune kuti ambura ndizvo. Sei kuti kana kawanda. Maite ngati. Munguva yamubhadha zvinhu makanyarara. Nyaya yakasiya dzemugano angokutaura pamusoro iyi kana kutiri. Kana nyaya dzisiya pamugano munotora sapu nekomiti yake. Izvozvo kana zvanetsa kwamambo. Handiti izvozvo moyambogadzwa nyaya yemugano yenyu moyambozvinenge muchiitwa manzisango dzakasango ramambo makapuhwana napo. Handiti izvozvo iyo nyaya yekuti munoti munopopota nyaya yemugano hadi kuinzwa iyi. Nyaya yemiti munhu akatema muti asina tsamba yasabhuku tikupa samoni. Panyaya iyoyo pamusoro nyaya yemugano ndakatoenda kwaasabhuku. Asabhuku vakadaidza apa vakati hatitongwe nokomiti yemahure. Asabhuku vanotoona Pamusoro inhamba chiometerero pakanzi masabhuku misha yakurisa ngaigadzirwe akauya kuzogadzira masabhuku uko kwana Peter ndiyani akanga arikuwo ndiyani makaonana makandiona Keni makandiona. Saka zvese zvekuti takanga tabva tisina kutumwa nevavo takatumwa nevavo kuti tiye kuzogadzirisa nyaya iyo. Zvino zvandoda kutaura kumukomana uyu, kana muchituka sabhuku muri kutuka mambo. Kana sabhuku akuti huya kuno titaure uchiti handitomwe nokomiti yasabhuku ukauya kunoku iwo kumusha kwako chaiko koka unozowira kudarwa nekuchidaro. Tinotora Ndogarawo mababa. Baba vane munda here? Saka unobva kutaura. Tinoda kuti Tokuno. Rarama netsika dzedu. Dzemuno ndedzokuno. Amai. Ini ndoda vanhu handidi nhongwa. Mazvinzwa? Manzwa nditaura? Eh, handiti nhongo. Kana mune dambudziko imimi, itai Peter eh, nekomiti yako vatisangana kwamambo. Handizvozvo? Mouya musangana kwamambo totaura nhongwa dzenyu dzese. Hatidona, ndiwo iwe iwe. Chiendai kumba.